Zvii zviri kunetsa nemwana? Mwana haasi kuteerera. Mwana akaroora mukadzi wake. Saka ndanzwa nekutukwa nemukadzi iyeye. Ndakamutsura nenyaya yeredhiyo. Abva atora pushi bva anditema naro. Saka izvozvi vanhu vaungana vanhu kwakuti aiwa musadaro usaura wangu bva ati aiwa hudiki ita mwoyo murefu. Ndikati zvakanaka. Pandapinda mumba mangu zvangu bva ndarara mubedroom mangu. Ndakarara kudaro ndakaona mapurisa auya. Mwana mukuru wangu inini ndandisipo. Taurisa tinze. Ndozvekutaura muchembera handisitomboziva ndisipo. Handina chandiri kubhilivha angu. Hauna chauri kubhilivha? Kozi handakuzviona. Munhu wese ukatoroora ubhilivhe mubereki. Mati makamutsura chii mwana? Nyaya yeredhiyo. Ndakati usadaro redhiyo. Aiita seredhiyo? Airidza volume iri pamusoro. Okay. Young man, you are laughing. What do you want to say? Inini zvitongori fani mukuru wangu. Inda kuti redhiyo ndoyavangarwire. Ndosaka ndambozvitaura kuti momzi nenge zinondibudira pachena kuti ndibve yangu padeni. Okay. Ufunga toda kuti ubve padeni? Ndakatombotaura naye. Ndakati inini mwanangu zviri nani mubve pani. Munogara kwenyu mosununguka nokuti mukadzi wako haana kusununguka panapa. Ari kuonenge ndiri kumumanikidza zvese zvaari kuita kana kuita basa. Ngatimbodzokai paredhiyo apa. Pane nyaya. So mama, nyaya yeredhiyo ndoyamakatsura muroora. Aiita sei paredhiyo? Airidza volume kuvharira imba yese. Emimi redhiyo yacho mubva maita sei? Ndakaitora ndakaisa mumba mangu. Musikanzwa ine mwana wenyu yese. Mamuchiziva kuti muri kuikonzeresa. Nei naye Prophet. Baba vemwana uyu vari kupi? Handizive kuti vari kupini. Nokuti ndakamitiswawo ndiri kumapurazi ndichigara kumazowe. Ndokwandakamitiswa saka takabva tangoparadzana ndine nhumbu. Hamutoziva kana zita ravo? Handirizive. Young man, taura hako, don't be emotional. Zvinowanika. Vakuti chii panyaya baba? Hamuna ndikavabvunza anotanga kuda kuchema. Ukavabvunza vanochema? Ndikavabvunza kuti mundara rangu vari kupa ndotanga kuda kuchema. Ndichazoziva zvipi mani. Kusvika izvezvi nditasemona. Ndisingazive handichingodzi vakafa mhenu ikoko. Are you sure kuti baba hamuzive kuti vari kupa? Handizive. Kana undomuudza hangu inini? Mudze Prophet handizive kuti vari kupa. I don't know why vana mai muchisingade kuzivisa vana kunana baba. I don't know why. Is it bitterness? Is it what? But panapa kana matoya chete. I do taureni. So young men, ndoda kuti uende unogara zvakanaka na mama. But I will show you. Yes. Ndizvo ka? Yes. I will show you. Yes. I will give him the spiritual spectacles. No, chair here. Vanhu vanozofunga kuti ma spiritual spectacles ari pachair. Where? Funga mako. Are you sure you are ready kuziya mudaro wako? Yes, Prophet. Are you strong? Yes. Father, in the name of Jesus, I pray that you open his eyes. Let him know. Ngazive dzinza rake nasi kwete rimwe zuva. Ngotarisa kwa kumberi uko. Kana mweya mutene wagara pamusoro pangu ndichaimba
Yeni ndoimba amururu nemuritso kuna Jesu. Vana vafava vaunoona ava suwa uchazovaonise vaida kuti tiparadzwe asi ndivo vaparadzwa nemvura wani. Vaida kuti tinyadziswe nasi ndivo vanyadziswa. Vaida kuti upusiswe asi ndivo vapusiswa. Yeni ndotamba yeni ndoimba ngoma Mwari wangu wanifundisa. Yeni ndotamba yeni ndoimba ngoma Mwari wangu wanifundisa. Yeni ndotamba Mwari wangu wanifundisa. Amururu nemetserwa kuna Jesu. Itsameremere kuna Jesu tete. Marana maratso kuna Jesu. All right. Andozviona hangu kuti pakasevese vanhu hamukapadi, pakasevese hamukadi. Ndokaitira imimi. Mune zvimwe zvamufanira kunzwawo zvimwe hamufanira kuita sei? Kunyepa here? Kana pandichatanga kuprofita apa ndoda kumbouya ndongoti mwinyu totaura nyaya dzako pasina adzinzi woenda kumba. So young man, I want you to be strong. Handisi kuda mazita. Mozi munondipisisa. Mudaro wake tamuona. Amuona ndizvo? Ndawaona mukuru. Ndawaona apa. Ndawaona. Handisi kuda kuti unetseke. So what is happening is mudaro wake muimbi mukuru anoridza dzimbo. Saka atitotaure zita mira. Saka mai ava hasha dzavo pavakamunzwa achiridzwa paredhiyo vakati kune muroora dzima redhiyo. Ndo chete zvakaitika. Saka vanga vaine frustration yekuti baba ava vakandikanya vakaita sei. Saka muroora mbva zvaitika kuti aitofarira kutotamba pamba pasina kana volume yakakura ipapa. So mama maifanira kunge makangoudza mwana mega because kuno kuti uratidza mwana. Saka kuvaimbi mototora mumwe mwana kubhendi.